We sit down with the woman of God, Prophetess Tecla Gutsa, for New Week, New You. She joins us live in studio. Monwashe Makadi, thank you so much for joining us. Always good to have you here. Tinosimba Makadi wenye, thank you so much. Tenda, I will allow you to take over. Tinzwe sokura maisirwa mwana no musiki Takachicha. Alright, Rakanaka, thank you so much. Nasinduda kutaura kune munhu anofila kuti pane vanhu vanomira pamberi pake kana pakuda kuita breakthroughs in life. So I shall be taking my scripture reading from the book of 2 Samuel 9, verse 1, and it said, "Is there still anyone left of the house of Saul, that I may show him kindness for Jonathan's sake? Now there was a servant of the house of Saul whose name was Ziba, and they called him to David. And the king said to him, 'Are you Ziba?' And he said, 'I am your servant.' And the king said, 'Is there not still someone of the house of Saul, that I may show the kindness of God to him?' Ziba said to the king, there is still a son of Jonathan, is crippled in his feet." The king said to him, "Where is he?" And Ziba said to the king, "He is in the house of Maked, the son of Amiel, in Lodiba." Saka pano mambo vari kubvunza kuti aripo here akasara weimba yaSauro, ndodawo kuti ndimuripire kana ndimuitiro zvakanaka nekuda kweukama hwanga wina mambo naSaul kana naJonathan anga ari mwana waKing Saul. Ziba azodanwa uyu mushandi, but Ziba adanwa aifanira kungopindura mambo kuti aripo, kana ataura kuti aripo ungotaura kwaari, but Ziba anotaura kuti aripo asi akaremara. So ndangouya kuzotaura manerano kune munhu ari kundinzwa kuti tinana Ziba mukati meupenyu vanogona kumira pamberi pedu, vekuti vanovhunzwa kuti pane munhu akadai here, vanotaura kuti aripo, but vanoita sekuti varida kuhighlighta kaurema kari pauri kana kuti varida kuhighlighta incapabilities awinawo. But ndauya kuzosimbisa munhu iyeye anogara ainana Ziba vakamukomba kana kuti anana Ziba muupenyu hwake, kuti kana nguva yaMwari yasvika Ziba haagoni kumisa kubata kwaMwari, Ziba haagoni kumisa nguva yaMwari. Mambo vanzwa kuti akaremara, havana kuchinja kuti chinditsvagirai muMwari nani, vakati muunzei, zvikanzi aripi, zvikanzi ari kuLodiba. kuLodiba kunotaurwa kuti kwanga kuri kunzvimbo kwanga kwakashoreka, kwanga kuri kunzvimbo kwanga kwakasara, kwanga kuri kunzvimbo kusingaite. Saka munoona kuti after kuti audzwa, mambo vaudzwa kunzi munhu wamuri kuda nezvake akaremara, vanozoratidzwa zvakare kuti kwaanogara akuite, but hazvina kumisa mambo kuropafadza Mephibosheth. Mephibosheth akangodanwa nekuti nguva yake yanga yakwana, akanzi ngaauye namambo, akasvika pamberi pamambo. Iwo Mephibosheth wacho nekuzvitarisira pasi akaona asingakodzeri, mambo vakabva vamutaura kuti kubva nhasi uchadya patafura yangu. So patiri kupinda pasvondo itsva in this new week, I want to encourage someone, and I want to say to someone, hakuna munhu, hakuna nguva, hakuna situation, hakuna chinhu chingaoma sei, hakuna kana makomo akakura sei, kana madziva akadzika, kana chingava chingamire pamberi pako, hakuna Ziba anomira pamberi pako kana Mwari vasvika panguva yekuti vakuda kukuropafadza. Zvisinei nekuti ndiani arikuda kukuitira chinhu, kana nguva yasvika murema hwako hwauinawo Mwari vachakusimudza. Pane vamwe vekuti vanozvitarisa pasiwo vega, ndo vana Ziba veupenyu hwavo. Pozoita vamwe vana Ziba vanhu vatinogara navo, pozoita vamwe vana Ziba vanhu veukama, pozoita vana Ziba mashamwari ekuti kana ukataura kuti ndoda kuita something in life havakubhilivhe, vanotanga kukuratidza pavanofungidzira kuti iwo hapana kukwanira, haukwanise kuita zvinhu zvaunenge uchida. Asi nangouya kuzodza munhu akanditeerera kuti kana wakambenge uchimiswa naZiba, kana wakambenge uchitenderedzwa, kana paina naZiba vanomhanyira kutaura zveurema hwako, hazvinei. Kana nguva yaMwari yakwana, neurema hwako ihwo uchamira pamberi pamambo. Kana nguva yaMwari yakwana, neurema hwako ihwo uchadudzira zvirahwe zvemadzimambo. Kana nguva yaMwari yakwana, neurema hwako ihwo uchatsvagwa chero kuLodiba, kure kure kwauri kufunga kuti uri pasi pasi wakafushirwa. Kana nguva yaMwari yakwana, Mwari vachakufukunura vokuisa pachena, Mwari vachakusimudza, Mwari vachakutora, Mwari vachakuyambudza. So ndoda kungoti wiki rino patiri kutanga this week, ngatinamatirei vana Ziba kuti Mwari, vana Ziba vangavapo, asi nyangwe varipo vaburitsewo munzira dzedu isusu mutiropafadze, uye nyangwe varipo nekutaura kwavo ngavasamisa kuropafadza kwaMwari. Ndosoko rangatinaro nhasi.
Hey, powerful word there. Hanzi hashtag Ziba cannot detain you. Ziba wako ndiani. Amen. Hanzi kana nguva yaMwari yakwana. Hanzi tinobviswa muruva. I was just thinking about it. Munhu washe kuti pane kambo kari kunetsa kari kutaura kuti vakakasika kundiseka. Ndizvozvo. Mwari achatitira zvakanaka. Powerful word as we are getting into a brand new week. Amen. Thank you so much. Nokutenda nenguva yamunotipa. Vangada kukubatai munhu washe vanokubatai sei? All right, thank you so much. Vanoda kutibata vanotibata pa 0776 260 700 0776 260 700. Physically vanokwanisa kutibata ma Sundays kuMeberine ndoko vanokwanisa kutibata pa Hake Park School na 9 tichipedza na 1. Then vanokwanisa kufollowa ma sermons edu pa Facebook page redu rakanzi Tecla Gutsa. Vakasununguka kufollowa tinomboita ma live tichitona matatiripo vachinzwa program ekunamata kuti akamira sei. Aiwa tinotenda Prophetess Tecla Gutsa on New Week, New You. Hanzi munhu haasi wemunhu, asi munhu waMwari. Oh yes. Getting Amen. into the brand new week, I'm revived and rejuvenated. Ndikudza Ziba wangu kuti wakanonoka. Amen. Wakakasira. Thank you so much, woman of God. We link up with you next week, same time when week yakanaka. Zvakanaka. Zita ndinonzi Glendah Takachicha. Was standing in for Yvonne Tivatke on Gospel Greats. Stand by for Saviors, Capital 100.4 FM side, as well as Mark Zozo standing in for Zanani Star FM. Sounding good all the time. Good night and God bless.